Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadii zvenyu, nditendereiwo kutaura mafiro avo akazoita baba vangu. Mukomanashi baba vangu vaitovawo munhu aimira panyaya dzemusangano, ende baba vangu vainge vachityiwa. Mukukura kwedu tainge tichingonzwa nyaya dzekuti baba vedu hanzi vaiva nemangoromera, saka kusazozivawo kuti chakazovauraya chainge chiri chii ivo baba vedu. Baba hanzi vakatombokwira mune rimwe bhazi, saka vakazoti vava mubhazi muya ndokubva vazotanga kunetsana nawindi. Mukunonetsana nawindi then ndokubva vazotanga kurova murume wose ainge ari mubhazi iroro. Mukukura kwedu baba vangu vainge vachityiwa, asi izvi ndo zvakazovaurayisa mukoma. Ende nyaya iyi inondirwadza, mafiro acho avakazoita anondirwadza, ende vakatourawa nemunhu wekuziva, because panguva yacho painge pachidiwa vanhu vainge vachinzi vange vachienda kunoshanda kubhodha gezi. Asi vanhu ivavo vainge vachifanira kuenda kunoshanda kubhodha gezi vaifanira vari mawo veteran. Ndo zvavakafira baba vangu izvozvo. Ende amai vangu vakatomboudza baba vangu kuti ko madii maregedza kuti zvinhu zvemusangano zvinge zvichisvikira pano pamba, nekuti mangwana zvinhu izvi zvichakukuvadzisai. Asi ivo baba vairwira kuti munhu wose akwanise kuwana share yakakwana. Panguva yacho paitova nebhuru rainge raunzwa muraini, richinzi bhuru iroro ndere munhu wose uyo anenge aine mombe yake inenge ichida kutevererwa. Saka bhuru iroro raizombogara kumba kwemunhu iyeye kusvika raregedza kuteverera mombe yake. Asi vamwe vakuru vaisada zvese izvozvo, vainge vachida kuti ivo vaite sekunge bhuru iroro rainge ringori ravo. Vakuru vandiri kutaura nezvavo ndeavo vaizviti vakarwa hondo kumaraini kwedu, asi kuti vange vachiita zvavanoda nezvinhu izvi zvaipota zvichiuya zviri zvemusangano, vainge vachitya baba vedu. Ndo pakazobva grudge ipapo. Taitoti dzimwe nguva kana takagara tichitotandara zvedu tiri mukitchen, taikwanisa kungotanga kungonzwa zvinhu zvichifamba panze. Ende waitonzwa kuti zvinhu izvozvo zvinenge zvichifamba panze zvinenge zvichitorwa, ende noise yacho yazvinenge zvichiburitsa pazvinenge zvichirwa zviri panze kudaro yainge ichityisa zvisingaite. Asi hameno kuti nharo dzababa dzainge dzichimbobva kupi. Maybe inyaya yekuti rufu ndo rainge rava kuvadana baba, because vaitobuda panze vobva vatanga kudzinga zvinhu zviya. Apa zvinenge zvichirakidza kuti zvinenge zvichirwa zvichiita masounds anotyisa, asi ivo baba vaibva vatobuda panze vodzinga zvinhu zviya kusvika zvanyarara. Asi taizoti mangwana acho makuseni mukunomuka taitoshamisika nekuti taiona mumwe muwovheti wekumaeriya kwedu akatogara ari nechekunze kwechivanze chedu. Hameno kuti why ainge achimukira kunogara kunze kwechivanze chedu makuseni akadaro. Baba vakabva vazotanga kurwara. This was after vabva kune umwe musangano, asi ivo baba vainge vachitotaura kuti nyingi ndiye andibaya. Ivo vakabva vazoudza amai kuti pavakabva kumusangano vakabva vatengerwa pork pie nedrink. Vachinosvika kumba vakabva vatanga kungorwara. Baba vakarwara kuda kwe1 month, but baba vakasvika pakuonda zvekuti waitoona mabhonzo avo. Zuva racho ravakazofa baba vakabva vazotanga kurutsa mabhodhoro, asi mabhodhoro awa avainge vachirutsa ainge akapwanyika. Mukomanashi baba vakati vachirutsa kudaro mabhodhoro iwawo akatozadza kamwe kakapu kadiki tuya twakaita tumatumblers tweplastic. Vakati vachirutsa kudaro mabhodhoro ose akapwanyika avakarutsa akatozara mukatambla kamwe keplastic kadiki. Vakati vachingopedza kurutsa mabhodhoro iwawo ndokubva vatofa baba. Takangovavigawo nemabhodhoro iwawo.
asi chinondirwadza mukomanashi ndechekuti takati tiri parufu kudaro, vamwe vavo vakatouya kuzotora zvinhu zvemusangano zvainge zviripo pamba pedu tisati tatomboviga baba vedu. Takazoti tava kumakuva, ndipo mawolvet pavakazoti vainge vachida kuita send off yavo kuna baba vedu. Apa box rababa rainge risati ratombodzikiswa. Mukomanashi pakaitika chishamiso chinotyisa. Box rababa rakabva ratsemura tambo dziya dzekudzikisa coffin, rikabva rawira riri rega muguva, rikabva ratsemuka kumasaidhi. Baba takabva tangovaviga vakadaro. Amai vakachema zvekuti munhu wose ainge ariko kumakuva ikoko akabva angonyarara. Now patova nemakore akati wandei, asi nezvakaitika izvi handifungi kuti mweya wababa vangu wakazorora inini, asi ndo zviripo. Amai vakangoti siyanai nazvo zvakadaro, Mwari ndivo vanoziva. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatitaurei naHaidi mucomment section. Regei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukomanashi, ndauyawo pano kuzoreurura nekutyawo kuzivikanwa. Please hide my identity. Ndinoda kureurura kuti ndakatumwa naamai vangu kuti ndinge ndichinokora ivhu paguva rasekuru vangu, ndikabva ndaenda kunorikandira apo painge pachiveswa choto naamainini vangu. Amai zvavakaita ndezvekuti vakandimutsa zvekuma 4 am vakabva vaenda neni kumakuva emumusha, vakabva vanongedzera paguva rasekuru. Baba vakabereka madzibaba edu, ndikabva ndanokora ivhu riya sezvandainge ndaudzwa naamai. Ivo amai vakati ndanokora ivhu riya paguva rasekuru, vakabva varamba kuribata, vakabva vati bata iwewe. Saka amai vangu munhu ainge achityisa mukomanashi zvekuti vaisataura katu. Sezvo vainge vandiudza kuti ndisavatambidza ivhu iroro, ndakabva ndangoisa ivhu riya repaguva pasekuru mumwe dzangu, tikabva tadzokera kumba. Then kuma 5 am amai vakabva vati kwandiri, enda unogoka moto kumba kwaamainini, asi kana wapedza kugoka moto ubva wakandira ivhu iri muchoto chavo. Kana wabuda mukicheni imomo uti sekuru mukai musadzima semoto. Apa ndainge ndava form 2. Ndakaenda kumba kuya kwaamainini, vainge vachigadzirira mbuva yevana. Ndakazotaimira ivo amainini vakatarira kudivi, ndikabva ndakanda ivhu riya mumoto. But pandakakanda ivhu riya mumoto, pane chimwe chinhu chakaputika mumoto imomo zvekuti amainini vakatovhundukawo kuti kochi chaputika mumoto. Ivo vakabva vatanga kundituka kwavainge vachiita. Vainge vachifungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndakanda nhundurwa mumoto, because taiwanzokuita musikanzwa iwoyo wekuti taipota tichikanda nhundurwa mumoto yobva yaputika. Mukomanashi ndakazoti ndichidzokera kumba ndakawanikidza amai vangu vakashama, but vainge vakamira nechekuseri kwebedroom ravo vakatarisa kudirection yekumakuva. Nekunyara handina kana kuzombotaura navo, ndakabva ndangopindawo mumba. After izvi zvaitika, bamunini vakabva vazongowirwa nemugodhi vachichera, because ndo rainge riri basa ravo rekuchera migodhi iya yemvura. Ende vanhu vakabva vazotanga kufa mudzinza zvekuti pa3 years kwakafiwa. Ndokubva zvinhu izvi zvabva zvazongoti zii, but mhuri yose yekwana baba yakapera in only 3 years, including kuvana veku-extended family. Vanhu vakafa so far makuva acho anosvika kuma-15. Amai havo vachiri vapenyu. Ndinotombofunga kuvabvunza, but ndinonzwa kutya kuti ndingavabvunza sei. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we.
hanzi ndakanzi naamai ndinge ndichinokora ivhu paguva rasekuru. Hei, zvimwe zvinhu so zvinongotyisa. Kana kuri kunzi unenge uine nyaya yako yaunenge uchida kuti ndinge ndichizoshare with the rest of Zimbabwe, aiwa, munokwanisa kuuya nayo nyaya yacho kuFacebook kana kuti kuinbox kwangu. Rekei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi nyaya yangu mukomanashi inyaya yandinoshaya kuti zvinhu zvacho zviri kumbofamba sei. Ndakarerwa mumusha maamai vangu kusvika ndava form 3, ndipo baba naamai vangu vakanyengetedzana kusvika amai vanyengerwa nababa kuti inini ndinge ndichigara nababa, asi amai kuna nasekuru vakanonyepa kuti baba vangu vanoda kunondiratidza amai vavo ndichidzoka same day. Baba vangu vainge varoora havo amai vangu, vainge varoorwa zvekare, asi vaionana zviya zvekubirira. Uye amai kundiudza kwavakaita vachiri vapenyu, vakati ndakazoita izvi nekuti sekuru baba vavo vainge vasingade kuti inini ndinge ndichienda kumusha kwababa vangu. Saka amai neshungu dzekuti ndinge ndichikura asi ndichiziva vedzinza rangu vakaona zvakakodzera kuti vaite zvekunditizisa. Uye amai vakati vainge vachityira upenyu hwangu, vachiti baba vavo vainge vakabatawo mishonga. Uye chainge chiri chokwadi, pamba pasekuru vangu painge pachirema mukomanashi. Ndainge ndichiri mudiki, asi pane dzimwe nhambo dzandichiri kurangarira. Sekuru vaisadyira sadza muplate dzekutenga, asi vaidyira mundiro idzo dzavainge vachizvivezera vega nemapazi emiti. Mukomanashi, asi ndakazosvika kunogara kumwe kunonzi kuParadise iri kudhuze nekuHighfields muHarare. Uye ndainge ndichidiwa zvisingaiti nevanhu vedzinza rangu. Ndakati ndava kunonyora O level yangu, ndakamukira makuseniseni kuenda kunotora chitupa. Kwainge kuchiri kwakati svibei. Kana paine vanoziva pabridge repana mukuvisi iro riri kuParadise, ndakati ndasvika ipapo ndaifambisa so, ndipo pandakanzwa kuti kune munhu aiita sekunge ainge achinditeverera ari kumashure kwangu. Pandakati regai ndicheuke ndione kuti ko ambori aniko uyo ari kunditeverera, ndipo pandakabva ndapiwa mbama nekamwe karume kainge kari kadiki diki, kainge kaine ndebvu dzimwe dzainge dzakareba. Kakati, iwe naamai vako hamusati matanga. Ndakamhanya ndichienda uko kwandainge ndichienda. Ndakapinda mukombi. Ndakati ndapinda mukombi kudaro, ndakabva ndaudza vanhu vainge vari mukombi. Ndipo pandakanzi, chawaona ndicho chinonzi chidhoma mufana. Tenda Mwari kuti uchiri mupenyu. Ndakasvika ndikamira paline rekutorawo zvitupa sevamwe mukomanashi. Vashandi vekuzvitupa vakabva vauya nguva iya yavanotanga kushanda. Vakati vabuda panze pegedhi vakabva vazotora mabeth. Iniwo ndakaita sezvainge zvichiitawo vamwe, ndikabva ndavapawo beth rangu. Vakadzoka vakabva vandisheedza. Saka pavakadzoka vakati vatanga kushevedzera mazita evanhu emabirth certificate avo avainge vakabata, zitawo rangu rakabva razosheedzwa. Vakabva vati vainge vachida fotokopi yechitupa icho chandainge ndichinzi ndakarasa. Ndakati inini handina kana kumbobvira ndakambotora chitupa. Vakabva vati iwewe usanyepa, handi unoona kuti wakatora chitupa, uye chitupa chako wakachitorera kwamutare. Kana wakarasa, taura chokwadi ubatsirikane. Mukomanashi, zvinhu izvi zvakandishamisa kuti wai vachinditi ndakatora neeji yangu chitupa nekuda kwekuti ndainge ndichiri mwana mudiki. Vakabva vazototanga kundituka kuti ungauya pano wakapfeka uniform kudai uchizama kuti vhara isusu madhara, ita kwazvo iwewe. Ende vanhu vainge varipo vakabva vatanga kuseka nekuti vaitondiona sekunge ndainge ndiri munhu akura. Mumwe ainge atoripo ipapo akabva azoti kwandiri, wazobhaiza kupfeka zvevana vechikoro, apa fesi yako iri kutotaura kuti wakura. Ndakaita sekunge ndainge ndiri imbwa, inini ndichitoedza kutotaurawo kuti ifirst time yangu kutora chitupa. Vakabva vazondiramwira birth certificate rangu vakati mudhara
chiendai kwamutare munobatsirwa ikoko, nekuti marakidza kuti makaomesesa musoro. Mukomanashi, takabva tazoenda nababa kwamutare. Takati tichinosvika kwamutare kuya, tikabva tanzi wakatorera chitupa chako kwagutu, enda unobatsirwa ikoko. Mukomanashi, ndakabva ndazoenda kwagutu. Tichinosvika kwagutu kuya, ndikabva ndanzi dzokera kuHarare, ndiko kune main center, ende vanokwanisa kukubatsira kuno kuti tiri kuona kuti ndiko kwawakatorera chitupa ikoko kuHarare. Mukomanashi, iko zvino ndatova baba vane mhuri, chitupa handina. Vana vangu vanoda mabirth. Handizivi kuti mumvuri wangu ndiwo wakatora chitupa here. Ndaedza zvekuti ndinge ndichiwanawo chitupa, kutozama kutaura nevanoshanda mukati zviya zvekuti ndinge ndichiitawo madhiri kuti ndingaita sei. Mumwe akatomboda kundibatsira, ndakatokwanisa kutosvikawo pastage yekuti ndainge ndava kunotorwa mafingerprints, but ndakati ndava kunotorwa mafingerprints, manje madhiri acho ainge aitika ndeyekuti munhu aifanira kunditora mafingerprints takabva tazotanga kutorwa mafingerprints neumwe munhuwo ainge asingatozivi kuti inini ndainge ndatorovawo dhiri. Saka ndakati ndava kuda kunotorwa mafingerprints, munhu uya akangoti kwandiri, mudhara, chimbomirai titange taona kuti zvinhu zvenyu zviri kufamba sei, zvinhu zvenyu zvinenge zvine kachitsotsi mukati, itai muuye nefotokopi yeID yamakarasa. Mari iya yandainge ndabhadhara ikabva yangonyura zvakadaro. Handina kana kuzombozvifambira zvekare zvinhu izvi, but pari zvino zviri kundidya mwoyo wangu kuti ko akatora chitupa ichi asiri inini ndiani? Kosei vanhu pavari kundiona pandinosvika kuzvitupa vanobva vaona sekunge nditori sechidhara chakakura kare kare. Please help me, nekuti ndiri kushushikana mukati mekurarama kwangu. Haisi nyore kurarama usina chitupa. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hey, zvinorwadza asi zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatitaure navo mucomment section. Kana kuri kunzi munenge muinewo nyaya yenyu yamunenge muchida kushare, please uyai nayo nyaya yenyu kuinbox kwangu. Hey vedare, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.